Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachizokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, tine Facebook page redu. Vari kubvunza Facebook page, tinongoshandisa Facebook page 1 rakanzi Hadzirare Family. Ngatisanganei ikoko ndatinofollowei Facebook page. Vadikani, ndofunga mukuziva kuti handisi kumira panyaya dzekufambira manews updates ende tiri kutomafambira zvaizvizvi. Ende kwaitika nyaya ndibate kuWhatsApp kana kutaura mucomment section ongosiya namba dzako mucomment section. Inini ndinokutsvaga ongosiya namba dzako mucomment section. Ndokutsvaga even ukaenda Facebook page rakanzi Hadzirare Family iroro unoisa kuinbox number ndokubata ipapo kana une nyaya unekuda kuzivisa kumhuri yeZimbabwe. Usatye kuzivisa vanhu nyaya idzi dzifanike vakaona zvipoko ndinonyanya kukutsvagai. Update yandinayo iupdate yemurume uyo anga achitaura murayiro waakaita munhu pabasa. Amuuraya akacheka musoro nebhemba. Amucheka musoro nebhemba. Hanzi musoro haupiswe, mutumbi ndo wandakapisa after ndauraya munhu. Vadika ndokumborota zvanofuka comment section, asi kana ngozi yako uya akaiti iwewe wakauraya munhu nemistake inokukuatakai mese sefamily. Zvinorwadza, zvinosirisa, utaura kunokwara mumaoko emapurisa, asi uriwe uri kutonga nyaya iyi unopa makore mangani mujeri. Isatanism here chii chapinda munyika yedu yeZimbabwe? Opedzwa seiko macases evanhu vekuurayana? Much love. Bana dangu ucherera basi chete. Wo musoro wacho. Kwakadi ungopisa watanga wamurowa ndobaka musoro wakakosha zvitutuze. alright. Nzire munhu aripisiwe nemoto uri mumusoro. Wazi mutombo unoita kupiswa nemoto. Because maposa arikudzidza zvavanenge vasingazivi. Mutombo unoita kupisa asi musoro hauiti. Yeah, very good. Watanga wamurowa nedombo iri akazofa zomucheka. Wadi takarwa pabasa. Ndobva ndamufura nechigubhu. Ndobva pasi ipabasa ipapo. Ndobva ndabvomura bhemba pabasa, ndobva ndamugura musoro, ndobva ndapisa muviri. Musoro wakagura achiri mupenyu kana tatofa? Wafa.